Welcome back to the higher table. Yo guys, yeah, I did see your tags and comments when I'm trying to comment on other people's posts when talking people asking why am I quiet? Have I said anything? All those questions. You know, you need to look at it and try to understand like really? Because not already, yeah, I was shocked, like, but again, I was like, okay, let me wait a little bit. Let me see what's Libu going to say. But I'm talking about Mapungwane na trender. Here she a well-known comedian or a community builder, and I want the SABC Libu. If Mangazwawe, doing a lot of more to the public. So get a video of some or any ukotambuziwa ngabamtani and I weren't live. So like sitting there like, but what really is going on? You know, it really hurts, man. It really hurts as somebody under those is a leader, it's a hustler, somebody and I worry he helps out people the best way he can. Yeah, in anyhow, you know. So I'm not gonna really waste much of your time, guys, because some people have been asking why I'm not sharing any information about it. So let me play the video about the fellows and then you guys, yeah, you can tell us, man. You can tell us what you think. Again, he's gonna respond today. About I think around 12, yeah. He's going to respond. And then there's a couple of interviews from radios that I might need to share also. But the fair one I worry. Yeah, so about yeah, I'm really hurt. Disappointed. But I'm waiting to see like who could they mean Japan and also the side of his story or Rimini. I wish like these two people can get help. Like let me be honest. Like God is already no problem and so yeah, I'm hoping they both get help. Those are right and then kids are not affected, you know. So yeah, it really hurts, man. Listen, watching that video. And then also looking at some people comments like, yo, man, it's crazy out there. Yo, people, yeah, say things like crazy. Yeah, but let me play the video. You guys tell me, like, what you think. Ndobona uri ndipinde ndiye live kha inoni Facebook ya mo open ngori hange on delete and onothoma nontsendela message yawe yo nthreatena pa kha WhatsApp. Eish bathu nne ndo neta. Nne even Jane thingo vhuya ndatenda Jane uri kha demdini wanga. Why ndichitenda uri Jane a demdini wanga na? Na nne ndina vana ndina ṅwana no fi anza even Livhu una ṅwana no fi tali. Hoyo muchidzi ane ava hone zvino namusi achidiwana nne thingo dzuluwa na nne pasi afi miya vana uko da muchidzi dzula pano. Muchidzi una dzimwe history ngisa hola mwana hango da musidzana otorala muchidzi una zvimwe zvitori zvine ndinga zviamba pano ndikotoshava ndiko zvimwe zvitu ndikotoshava zori bamwe vatu nambiri tuku ndinganamba na wanafa ndonotanganedza na zvithu zvinovava pala mudhini ine redipo ndimukonderera chimwe na chimwe ndonomukondereresa badi mwana nganga ngasati hunga ndikosha zorudo muthu ndidzula ndikomuvudza uri Livhu nne naini ari dzule na vana vashu ndikotoshavota ndikubvisa chipatuwo mitodzi yanga tikutodzori mwana ngaivone ndinganamba navona mope even ho mwana mope daningeno vathu ili vadzi la mope nyalidiva ili noni heli vadzi la mope heli ndi olumwanga ngwa chipinga cha mwana wa miyanga omamaho damu lene ndali mama olova
ndoyo bulunga mwana wa miya ngalibu osala yani asedeli hayani ufi abuya wana mope obva ngori na zvine aizviita nakamne nena TV hayani yapala atiba neibani ndigidima mingo mipundu ine ndichibona libu ndibona nga ndikobona kosi mara ene watu apedza vege na vasidzana abuya nga macheroni ndichiyamba antwa muope otorali unabadzi la ungwa akakovharerwa kadzi la ungwa uri zinambe dzimurume dzimupedzise Batu wani samangale mope otomudhibe ya last year mope bebo last year na chakale kala samu posti bo last year oba kodiva zoruko dochimbira chihwara basidzana bachidavadzura mudhini wanga ndingasi di poste ani ngamboni ngori mitodzi yanga inodharesa mope koyi mope ribu chipinga chena ndiko bulunga ruzinani aningobvarwa ngwanini tanyimepa mwananga ambani oni vaira gairi bwini ngwani kamini Homtu even murito prophet murito wezvidiva va enrende vazvidiva furumango uyazvidiva wa trash yapo manini ndomutaruchedza ngaye inoninyimera vo social worker vodhisawo muchidzimudhini wanga vayazvidiva ndavabuza achatoda mutu ndikutoda vodhipina ndodzura nari mubva 2011 ndotomodzura naye mukukuni ndichikoshengera ndaviya ndasvamutana ndobhebha ngaoperation ndobhebha ngasiza ndichibhebha muope ndasvamutana ngazvisibe nenarivu richikorengisa zvisibe chisibe chamasofa ndasvamutana namusine livu handisa mutu ndichimubudza ndichiri livu andiziripona mune zvokudhiratakarawo munhu angaradhipinana ambuzori ene mukuni angourara mwana wamiya wechikomba uyazvidiva zvote ndiyenodho anjiya chiridzini ndabuya ndakoropa kupaseji kutukutuku ndikonoedhera namwana nalivu livu ndikarisa ndinaye ivhini alimera yodha yangwana basigiro oirenga ana 4 namusine nchina chine ndachiamba ngori atina cherede mwana wamiya ngono fisilivia nengovera obuya jenisa 1.5 ari kandiye nazarini ndiye chikoroni liburire zva kompyuta na mini ribu ala hele 1.5 ari au ambi muo mutu mudhini wawe ala hela cherede ari aniko ya chikoroni agwara tundu dzanga yadziposa mudhini wa mukomana wanga ari nidho ya chikoroni yaningei ngauri ndendifuna livu ndaita butsiru ndaenda dzura na livu Batu, let koto do wisaribu ndi wisani mtu onda tambura naye najena ka Facebook yanga ndobona piki dzanga zote ndinaribu karesa ubva 2011 ndikozura naribu vane baba yazvidiva ndiruwasa nowa mnefela mudhini ndiyarara toilet chipinga chaitwa dzi award dzawe zilazeza izitazi award yapo town hall payando ndova ndisiwo kezilazi award dzalibu azingoito town hall mani zoitwa pano atudhivi ngori chingoya tingauambi mara ndisina tavali molo atingoya atingobidziwa oya achimbirana mumwe musidzana chiri kushuma nanofi marondoro vapedza vachivorarana aya achimbira ashuma namumwe mudzana nofi mbavara nematono noshuma kapara ane zvinovopenga vapedza vachivorarana namusi aya achimbira najani oya yedhera naye ari kushava zori jani udoshava tabani guest house ndarivu wanichedhera namutu asinomala ntambete muti ndadzura gore ini rivu arara usiku wotosvika lichicha ari korinda jani ndaumera hayani jani atuwa aya pitori avuya mudhini wanga ndari chikotoda jeni pano rivu ari jeni ukomutusa jeni ang'ara rivu aya jia muchizi ndari muchizi timutodhi ati udodzura ngoni mudhini wanga hola mudhi ndoupatana rivu even comes ndisingobvisa cherede ndine ndoita uri hola mudhi ufatiwe mahola rivu aya nchava tuwa 3 manze ya bodha manini ari oneta nga runyunyuro nongani nengori ndova ndichikohana kufevi une yakuita chituwovege yote avuya chinchata dzidhorobhona mini ndichikorwara oya apostiwa zvinepe zvona muzana wachakumangei amuitira na party ndazvivona ndapumura ndi pregnant BP yanga yagonya ndobhebha ndipasiye madhokotera 4 every day ndiya dhokotera ndichimufonenda riripo BP yangu agonya ndikorwa ndikubva maropa ari chimbirani yekliniki kana niyavombedzi vanirapenga uri una cherede ari ndidobhadhera ndayavombedzi ndareira ndina thumbu ina 8 manzi ndaumera hayani rivo achikorara nolola muzana wachakuma ndikuamba ngova tu vatu vanji ndichivabudza rivuwa mudhi yakavo mudhiri ukwetisanga harwa unoni harwa ndomunisisanga rivu ivina draga ndozitodza zotombhaira connection ndandori that's why ndorivo ontsenera message rimudhara uko jeni ukododhara ndatendori jeni kadodhara ndandikododhori jeni ayantsimbeze connection ya draga ngori vuchiro harivu mune vuko mubharera chimwe chanirisoro ndisitodoutuwa karivu onompedzeresa chipinga cherere dzange dzachikoro ndichitamba svitokopera ndifa ene ndichiri arichonise aching'ara nhela cherede yote atuwa nayo sorry kamwananga anza ndina mwana murwane ribu amuposti apa ka Facebook ribu na mwana unofitari amuposti apa ka Facebook ndichiri murandu mwananga ndisayo mujiya umbuzori naini toma niyo jiya mwananga why ribu achirero ndifune mwana wako barero funa wanga
ene muna safuni mwana wawe iyo shiri ya ishumiso ujia muchizi na jeni asa ishumiso ujia tari pani mwana wawe arara chiri ndibenga mwana wawe tari shiri ya o ishumisa ka muchizi ngore muchizi wambara chikete na jeni ivi nazvo zvinazva jacuzzi yawe nge achiyajana na jeni ndova ndione ndori chibva la rawesa afonera kuruma ngori dhanika izemia muope vakupfori bono mwadzi wanyange waini ndoinwa ngeni avala vadzana vangeni ntuni TMH ndidzi tanzi ndari kava mpele bedele rutenda linwa ngori ndandikupfa vutungu zvito vatsidzana vothe vonodhava dzula hacho ati vatodi ene na muchidzi tingadomita mfuna mne ndina mwana ndidzula ani na mwana wa musadzi ne odha wa pregnant na muchidzi odha pregnant hashu ai ndishamba zvithu ndi mumodzi ndikwamba ngori ndomwa ene na msichingonwa chito onsiani kama chona chikotodzonthwa ndari muchidzi katomi yatanzwe plate ari ndikovhana ende kwayatando ndari murandu vaya vasidza acho zvinohobiringana huna musidzana ene chawo nduvhu achitamba achivakoshera namadhina ari vakotamba chibhune nduni yanga yendaitamburera mimwa minji minji ndoneta mme ndotofori namusi zoyesa namusi ovomvarera nduri futi akutododhova ntwa ndariri nteni mara namusi ndizvezvo ndiropedza vamubudzisane nemune udovapindura ndori kante mara nantwa rivu namusi ndiropedza ori achitobva pedzi ndasikomuseza ndari hezvo namusi zvoyesa ndidobuya ndafa nne ndina zvinepe zvinjisaka foni yanga yazvidhivi zvo ndinazvo obuya nchipekanya kagore yalimera rivu nne achikonchipekanya achiri kandiyambo zondifunana nanyi oba ong'ana mudzi atuwa 3 months achiviya kusikonchipekanya ndifunana nanyi obotoera mini chipinga cha documentary yachiidzi koyi wawheelchair wapo tsvinga wamudifona vamwe muna venda vachonisa cherede mungana wonorivu ari navala muna ndifunana navo anyisa nandoni dhakani vusiku ari ndikonivurera anepa ndikwamba swi zva last month richivovuya ndaraniwirani pamene ankuvera pfarero ndovona dhuva ndisori sorry for what akonitambudza nne untambu dhuva lendarwiwa izvo zvinepe zvendazviposta ndorwana muope nne ndikozviona ndichitoma navundirwana vundirwanga nkwe hadhiwana kamwana wano uri una chimwe chituhu ara hova chifiti mufunda ndandotiwa karesa mara zvino ndikopori is enough mumwe anotodhalivuka mujiye ndoneta nne ndoneta hola mudhi ndopfa ndoneta arari vatu nichivala vatu vari na chituhu shangoni varani narivu munaona chimwe chituhu chihurusa ndiye apa namudhagasi ndonovuya ndachokwa ngawo vari tanzi ndivofulora votomohoshuma hasho namiya adhi vamukomasi namndu ivhina zvinoda vafonera ndofana kurotanziyera uri ovuya nchoka nga mudhagasi hato muntwa vaneiva vatozvidiwa zvipedza mara vangasizvipindura ngori uwa vatretena vavuzori udhamba zvipiri zvavo zvote kafacebook even murito profeti murito udhiva chitori changa chimwe na chimwe usikozora chimbuzori hai umbelani farero narivu timuiti chito natiivhi apala mudhini vatu nne mudhini wanga atiivhi rivu avuya angwana kamusi huna bedhe kana hansikere ndirwa namusi hu 4 o'clock nditiyo tuwangogidhima ndikoshava rivu ngodya zvondidorwiwa mingwani ya murahu angechadha zvondi 20 minutes ndisitubhebha mpo ovuyari achikovuya limwe dhuva awana ndisiwo ndoyorukuwa mumzana nofimeri ngasigisi ndichiviya ndiwana rivozura yani ndichisvika ari ngobvaga ndiriurukiwa ari dhana chigero ndinirukurure ampata ndirukurura zviruko dhuva leandirukurura ndidhuva lechibhotana mumwe mutu kanorofiwa mango ndonochimagira chini arwara olavhorosi havala musadzi vafona vari mwana wovoko rwara ndatiwana rivu mavudzi otamarara obva achikondirukurura ndikotamba zvezvino ndikozviamba ngori zvina dzitanzi zvimwe zviyafanana muzinda zviamba udohanedza ngori hazvina tanzi nandonohuwidzwa ndina pregnant yampo hoyu mwana mpo ndobhebha ndomupfa rivo vachiuya vadzana vavo vansendera dzipiki nadzilipstiki vodzidhodza vodhodza dzilipstiki ndaririvuwe kaizani vafumakadzi vanhu hola muzana wachakuma ovachisenda hembe yarivo oidhodza lipstiki hafitini yakuva vadi ikuveni ndaikuva muchini ndichikorira ndipregnant rivo ndichiambari ndidonirwa kana nituwo mudhini wanga niyamiyami ndivona ndivozora chimbuzori nituwo niyamiyami ndamuza ndeudotuwaini zvinorodhisa ndoneta atiyo haya antiyo mangoni ndazvo achivuyanga aita zvimwe na zvimwe zvine afuna ndovanilaifi ndongochimira vatu hello ndione mope munanduge
Ngwai mbobvisa. Ah, wait. Ndine nokumbusori ni guy. Ndini. Oh, ani kuchaba ndono neta pale. Hivi namsina ndo baleiwa. Oh, Funny hoe 'n vrou as 'n vermaak kan doen na sy eie wegsluit. Toen je storie niet meer gehad. As sy nog toegesluit word, weet jy nog hoe dit seker is. Zij was duidelijk niet spannend. Daar's nie skoon nie. 'n Ma beskerm haar kind teen alle. Die kleintjie is darmlik heilig, altyd sal gaan. Hij is met ongelukkig gegaan. Zie je vanavond? Mapena bili sama dek. Mapena bili sama dek. Tshivenda Ama ndi sharp. Mutobo ndopfa uri ndotoneta ndikwine ndiyambe. Muti mopeni madekwana. madekwana Nano babuza watu uri vadzilivhisa ndodziswa ngamini. Ah, nduya ofa wazvidiva. Mapena bili sama dek. Wani wekhulula ndi? Ah. Oh, sorry.